Makadiko muri yeZimbabwe tinodaira kuti tiri kuwanai muri vatano. Tinoziva kuti kazhinji augoni kuwana nguva yekungotaurira vanhu vese zvinenge zvichikunetsa muupenyu hwako, asi variko vamwe vanhu vakadanwa kuti ugokwanisa kuita confide in them, kuwana hurukuro uchidurura upenyu hwako une zvinokunetsa nezvaunenge uchitsvagira pundutso. Pana Apostle Monalita vanetsa WhatsApp group vari kuzara zvekuzara zvezve. Iwe kana wanga usingavazive nenhamba dzatichaisa pascreen ipapa ubva wavaziva, ikoko unonodurura upenyu hwako, unonodzidziswa kuti ungararame sei. Zvimwe zvacho zvaunenge uchiita hazvikutorere mari yakawanda. Kumwe kwauri kuenda uchinzi ada watipa mari yakadai kuti tiri kusunungura zvinhu zvakasungwa, pamwe zvinenge zvichingoda kungoti ungopuhwa kana dzidziso chaiyo, kungoverenga manotsi ezvimwe zvinhu kuti upenyu hunofanira kuraramwa. So zvobva zvatoita. Tiri kutaura kudai nekuti ndina Apostle Monalita muchirongwa chanhasi uno, zvekare maseries avanotipa toda kuti tivachingamidze muchirongwa iye zvinezvi. Apostle makasimba here? Aiwa, tiri pangu kumasly. Tiri kuona iri angel chaiyo nokuti makapfeka zvewhite zvichena. Wakanziva upenyu? Aiwa, upenyu uri right. Handiti muri nemabasa akamira sei? Aiwa, zviri kufamba zvakanaka. Handiti tiri kurangarira paya muchitaura kuti aiwa vanhu vari kuzenge vachiuya vachijoina magurupu vachibatsirikana, zviri kupfuurira mberi here? Kana taane mazuva tisiri kuonana? Ya, zviri kufamba zvakanaka, vanhu vari kusunungurwa zvokuti mukumasly pano pa1on1 nekumagroups andakaitira kuti vanhu vadzidze uye nekusunungurwawo, nokuti chinhu chekushaya chakaoma ende wobva wozoshaya kana anokubatsira kana nesendi, nokuti upenyu hwemazuva tiri kuona kuti pese pawatoenda pane pachidikwa mari. Asi mweya waMwari nevadzimu wangu akangoti aiwa chiita magurupu aya nokuti handizokwanisi kubatsira an individual, nekuti vanhu vanenge vakawanda, vanenge vachingoisa mameseji muWhatsApp, ndine dambudziko iri asi handina kana sendi. Saka ndakaona kuti beta ndiite magroups iwa create magroups ekuti ndinokwanisa kuzenge ndichiposta minamato, maconcussion, macombos handinoisa imomo ekuti vanhu vange vachibatsirika kutanga, wozouya zvavo kuzondiona. Asi munhu anenge anewo chekufambisa, haachakwereti mari muraini, haachatengesi kana foni yake kuti ada kuuya kuzondiona. Handiti anenge asunungurwa kuti pane chaanoita chikwanise kumupa mari, kungava kuri kumabasa kwaasiri kubhadharwa. Handiti mari dzake anenge akubhadharwa okwanisa kuuya, handiti ozondiona atanga atobatsirika neminamato yandinopa mukati memagroups nedzidziso dzimwe dzandinopa mumagroups emomo dzichibatsira vanhu. Kureva kuti chinhu chikuru chiri kunyanyodzidziswa kugona kunamata nekukumbirira kuvadzimu wako. Yes, ndo zvinenge zvichidzidziswa magroups iwaya. Tiri musvondo rekupedzisira, takanangana nezuva remusi wa31, zvakamira sei? Right, musi wa31 March tiri kuti munhu wese akasununguka uye ari kuti aiwa upenyu hwangu inini ndoda kufamba nenzira yakanaka yekugonawo kutaura nevadzimu wangu, kugona kunamata Mwari wangu, uye ndaremerwa neABC zvamuremera mukati muupenyu, zvaari kushaya kuti ozviturira kupi, kungave kujoiniswa satanism kwaanenge akaitwa munhu, dzingave dzimwe nzira dzaakafamba nadzo dzisina kunaka, dzaanofinga kuti inini ndaakuda kutendeuka. Handiti ndaakuda kuti Mwari wangu wandigonese ndichitendeuka, kuti ndozuva racho iroro kuti munhu unonochema uri mukati memakomo edu kuchishawasha, then wapedzawo kudaro takuchizobata zvino kupinda newe 1on1. Handiti tichikupa chiprofita chako, tichikusunungura, handiti mumatambudziko anenge achikunetsa mukati muupenyu. Zvoreva kuti mashoko mazhinji kana kuti information yemafambirwo ari chaitwa kupera kwemwedzi uno tichienda kuchishawasha ari kutaurwa mumawhatsapp groups iwaya. Tisati tatotanga tiri kutanga kutaura mumawhatsapp group macho iro sonde iro ritinenge tichitaura mumagroup vanhu kuti kunofambwa sei.
yatinenge tichitaura yes aiwa tinotenda muri Zimbabwe apostoli vari kudzidzisa nenyaya iri kuitwa musi wa31 March yekuti vanhu vari kuenda kunoita bira kuchishawasha handitika nekudaro ndosvondo racho rokupedzisira rineri rekuti vanhu aiwa bira 27 April bira 27 April 31 March ndo yeprayer aiwa muchandiregerera ipapo ndagadziriswa aiwa ndanga ndamhanya aiwa tinotenda ndanga ndida kuvhunza apostoli pamaikurukura nyaya dzese dzamaikurukura idzi kubva patakatanga kutaura gore rine maprograms akasiyana siyana pane nyaya yekuti vanhu vari kubvunza kuti ichokwadi here kuti munhu anogona kubirwa chipo gifting yake akazvarwa ainayo isitoziva kuti Mwari ndiye anopa zvipo mumwe anenge asina zvipo hazvisiwanikwe pane munhu wese saka munhu anogona here kubirwa chipo chake zvatozara ya ndo zvatowanda izvozvo munhu chipo chinotobiwa zvechokwadi but birwa inoitwa chipo ichi manje ndeyekudai chinobiwa mabasa acho handiti asi chinenge chiri muropa rako nekuti chinhu ichi wakatoberekwa unacho muropa rako saka chinodiwa manje mabasa acho kuti ongori suppose kunge uri uchiita kana kuti uri muprofita auchatoiti handiti ongori suppose kunge uchiwe a businessman or a businesswoman auchaiti handiti ongori suppose kunge zvaunobata iwewe zvichiendeka zvakaropafadza auchaiti handiti ongori suppose kunge uchiroorwa zvakanaka uchitochata zvakanaka hazvichabudi handiti ongori suppose kunge uchiroora mudzimai wako chaiye hazvichabudi wakungoita mapick and drop chipo ndo mabvutirwo echinoita kuti mabasa acho akanaka ekukuchengetedza kukukomborera kukuropafadza kukunzvengesa muzvakaipa ndio anenge atorwa asi chinenge chirimo muropa ndo saka muchizoona mukumaSly kuti munhu anenge ane chipo chake handiti akanyanya kuchema achishungurudzika pane paanogona kuzombowana handiti kakusunungurwa handiti nguva diki nekuti chiri muropa chinenge chamboti dzoke handiti ombouya otivhurirwei handitika asi akatadza kuziva kana kufamba kuti aiwa inini this is not my life yandiri kurarama handiti rega nditsvage kubatsirwa handitika chipo chinotoramba chakadaro otoita murombo achizongoita kunzwa pana vanhu vakawanda vauya pano kuti munhu waMwari ndaneta kwandafamba kwese ndenge ndichingonzi baba imi mune upfumi chaizvo amai imi mune upfumi chaizvo but kuti ndizvione ndikutotambura izvo ndakutochembera pasina chinobatika chandinacho handiti chipo ichocho chinenge chakabatwa newakabata whether weukama kana kuti vatorwa handiti vanokwanisa kuti vatore chipo ichocho chitoshandisa kwavanenge vari iwo zvawo zvichiwaitira iwo uchingochema yes saka dzidziso hombe yamungape kuvanhu kunzoko kuti nenyaya takanangana nenyaya yezvipo ingave yekuti chii kutira kuti munhu achenjere nekuti unosara wakungokadzika vanhu vanobva vazozvikamfota vakutaura kuti aiwa Mwari chaiye anoziva kuti kune vanhu varombo urombo hauna unaka mukumaSly urombo hauna kunaka toda kutaurirana chokwadi varungu takudzokera futi paya varungu vakauya nazvo vachiudza vanhu kuti paradise yenyu kudenga paradise iri pano pasi mukada kutarisa mararamiro avanotoita varungu ndeye paradise handiti iwo gonzi kudenga kana wafa hapana chaunoenjoya handiti wafa unoenjoya zvakanaka zvepano pasi uri mupenyu handitika saka urombo wakaipa nokuti chokwadi mukumaSly uri kufilo kuti ndiri kudoka zai nepoloni but hauna $3 kana kuti $5 yacho hautorina yekuti unotenge urombo wakaipa musi unongobata yakati wande unobva wasangana nerufu musi unoda kuti bate kakati obva wasangana neurwere chichichichi
Handi muri kuona? Saka urombo chinhu chakaipa chakaunzwa naSatani newakaipa kushungurudza munhu wenyama pano pasi. Handiti saka zvinhu zvandinoti kune vanhu ngatizvirambei. Handiti tikumbire kuna Mwari nekuvadzimwe wedu kuti isusu toda kutorarama paradise yedu tiri pano pasi. Nokuti hakuna anozoti kana watofushirwa hakuna chichabuda. Ivhuku ivhu no return. Ango maspirits anenge akungotenderera mukati umu. Kana wanga uchibatawo mabasa akanaka ndotaura kuti spirit yako inodzoka yakutarisawo mageneration asara. Handiti but kana wanga uchibata mabasa akaipa hakuchina zvapera. Yes. Uofa usina kuenjoy. Vari kuti unofa uchigwesha. Uchigwesha manje. Nenyaya yekuti aiwa Mwari akatosika zviri kuvarombo nichi. Handiti hatisi kuti kana kuti ngatiwane zvakafanana. Handiti but rarama upenyu hwako ungori normal. Handiti ndo zvinhu zvatinoda izvozvo ingorarama normal life. Handiti vanozoendawo mberi ndiwawo. Handiti nekuti munoziva kuti kubata kwedu kunosiyana. Nekukomborera kwani kwaMwari nevadzimu vedu madzinza edu atakabva zvinosiyana. Handiti but tichiraramawo kanormal life kako. Handiti asi vamwe vari kushingirira kuti vararame kanormal life ikakwa. Asi mwanasikana ari kuitwa mukadzi nezvikwambo, mwanakomana ari kuitwa murume nezvikwambo. Vanhu vatambudzwa gore negore vari kuviga vanhu nekuda kwevanhu vari kuromba. Apostle tiri panguva yakaoma. Yes. Handizoti nyika iyoyo munoinzwisisawo sei yenyaya yezvikwambo zvaveko mazuva ano zvawandisa, vanhu vakuda kuita get rich quick. Ndo nyaya yatambotaura pekutanga tikati mirira mangwanani. Handiti mufaro unouya. Iyo yenyaya yakuda kuti dai zvakurumidza ndo iri kunowisira vanhurume, vanhukadzi, vakomana nevasikana mumatambudziko esai. Handiti ekusvika pakunoti umwe munhu anenge ari right ye pachake, but munhu waanoengenja mukati muupenyu hwake. Handiti ingave friend, ingave hama yaanga asi kuzoti anga ichimborarama seaisa mudhuze, ari kunorombeswa. Handiti mudzaiwa uyai mude zvinhu zvinobva zvafamba, zvinhu zvinobva zvadai. Handiti ari kutorombeswa munhu asi kutozonda tokutorombeswa. Handiti wapiwa mari nemunhu akaromba. Handiti hauzivi chaaiteketerera mari iyoyo. Handiti pairi wozoona mangwana zvinhu zvakutokuipira, kana kuti hama dzako dzakutofamba dzakutobata kuti mune munhu akaromba waakubatwa ndiwe. Handi muri kuona waakubatwa ndiwe, utanga kunetseka kuti kochi but ipapo mwe zvinhu zvako zvinenge zviri kutovaya. Handiti ponotanga kuzoona manje kuti kana kuti paine zvatanga kutoipa muupenyu hwako, ndopo uzotanga kuvhunduka kuti asi zvakati, asi pakati paya, asi pakati, asi unenge watorombeswa. Saka nyaya yekuti vanhu vari kuda kukurumidza, kuda kupfuma nekuonekwa. Mati mamboona mukoma Sly kuti kune vanhu kuti anotaura kuti ane business rakati, anoita chakati, ane project yakati, asi ukada kunatsozozviteera. Handiti unoona kuti hapana chisvinhu chiripa chingamupe mazimota ese ari kufamba nawo. Handiti hapana chisvinhu chiripa chingazomupe dzimba dzese dzimba aari kutenga kana kuti ari kugara. Handiti asi vanhu nyaya yekuda zvinhu nekufunga kuti ndasara. Handiti ndo zviri kuita kuti vanhu vasvike pakunorombeswa kana kutopedzisira watopiwa mukadzi wechikwambo kana murume wechikwambo. Nokuti vanhu vaya zvinhu zvavo zvinobereka, zvinenge zvaakutodawo vakadzi, zvinenge zvaakutodawo varume. Handiti muri kuona? Saka anotora ivo vaya vane mwoyo yechidokwa chekuda zvinhu. Handiti unopfekedzwa mweya uya. Kune vanhu wokuti vanongoinitiata through zita rako mudende rezvikwambo zvake. Akutotaurira paya zvikwambo zvavo zvine mazita zve, akutochitaura kuti iwewe Evelyn ndakupa murume wako John, ndiye murume wako kubva nhasi anera chakati. Handiti saka iwewe wakutanga kuona in the dream kwakuya mukadzi. Handiti kwakuya mukadzi
usingazivi ko zvabva kupi wakanganwa kuti munhu wakaisa muupenyu hwako chifungo tari kukubatsira chifungo tari kudii akatokuita murume wechikwambo akatokuita mukadzi wechikwambo saka chikwambo chake chiya chinenge chaanewe chichitomupa kuti iko zvine zvaaswera ari kwakati iko zvine zvaakana kuti kana uri munhu ane murume chinotonotaura kuti manje ndiri kutadziswa kai ane murume kamanje munhu andi murikuona saka chinoudzwa kunzi enda iwewe unodzonyongora isa confusion mukati memba imomo handiti isa noise isa chii handiti saka chinoikana kuti isa nhamo nekuti mumba mukatanga kurarwa nenzara nekusirwa nenzara munotanga futi kuitwa noise kusawirirana yes mafight anotanga saka zvinonzi enda unowasungira mari dzawo dzese muite nhamo handiti mugare muine kurwa kuitira kuti nekuti mukarwa mucharara umwe akatarisa umwe akatarisa icho chobva chauya handi munogona chotovara chakutodhila nemukadzi wako saka tekinoloji dzezvikwambo idzi urombwa nechi dzinongofambirana nesatanism yacho handiti saka munoona kuti ndo zvinhu zvanyanya kunetsa zvikuru nyaya yevanhu varikuda kuonekwa iwo kunzi ndo vane mbiri ndo vanese mutown yes ndo zviri kukonzeresa yes ndo zviri kukonzeresa kuromba kwesoko handiti imimi fungai mukoma Sly kuti unonoona munhukadzi achiswa tature pa ene munhu anenge achimudhirowa munhurume handitika meaning atori half naked handiti asi matatu mazhinji handitika anongofambirana nesatanism matatu acho nekuti anenge achinzi ukaisa tature papo ukaisa tature papo pakati vanototaurirwa rinokudhonzera chii rinokudhonzera varume vane mari handiti murikuona rinokudhonzera vakadzi handitika vane mari rinokudhonzera laki saka kwatoo kutoromba kako watoromba vanhu vane matatundu ini ndiri kutaura kuruzhinji rweZimbabwe wachenjererei vanhu ivavo vane mishonga yakaipa vane kuromba kwakaipa handiti akangosangana nemurume waatosangana naye akutotora zvipo zviri mumurume waye akasangana nemukadzi waatosangana ari murume ane matatu akutotora zvipo zviri mumukadzi uya handiti asi iwewe manje unenge uri murimaka unenge uchingoti but hanombomuona aine kana mushonga ine kana mudzi kana chii handimukona asi mushonga wake uri muropa rake pamatatu ake ndo pane simba rese pamwa yese yekuti akwanise kunge achitora zviri mumunhu vamwe vane matatu enyoka chaiwo kusatya here chinhu chenyoka chiya kuchiisa pamiri wako handiti vamwe munobona kuti kune matatu aya muromo wenyoka so handiti ndo anonyanya kuiswa padumbu pamusana kana pachest handiti asi vanhu havazvizivi kuti inyoka muromo wenyoka uya vanongofunga kuti itatu handiti iri kuita kunge hati but it's a snake dzakanosangana miromo 2 kudai handiti muri kuona saka ine muswe teo iri kuenda kuteo iri kuenda but vanhu havazvizivi tatu yayo kuti it's a snake handi muri kuona saka nyoka uri kuidii pamiri wako kana zvisiri zveurombwa nesatanism kutora ndozo munozongoona vanhu vaingonzi anongofevhwa mutongoona akutongokwana muvanhu vakuru zvekuti munhu uyu chimboiri pari ukamutarisa kana hana kutombonaka ukamutarisa hana kana zvaanazvo zvekuti anokwalifai kunopinda kuvakuruku asi nenyaya yekuti akatoromba zviri panyama yake pamiri wake handiti saka iwe wako uya iwe kungodai wakutotorirwa kako kashoma kawakapiwa iwe naMwari nevadzimu wako kuti urarame handiti wozotanga kuona kuti zvinhu zvako hazvichafambi ndosaka muchiona kuti even in the Bible chaiko zvinonzi kungosangana kwemurume nemukadzi yatonyama imwe chete yes saka iwepo uri kunosanganawo nemunhu yamanyama imwe handi murikuona manyama imwe watomo part of handiti
upenyu hwake hwaari kurarama, asi iwe ndiwe unenge uchiitwa zombi pazvinhu zvacho zvese nokuti uri kutoshandiswa. Kusei zvizhinji zvacho panyaya inoenderana nezvezvikwambo ine chekuita nebonde. Ine chekuita nebonde nekuti Satani ka nevanhu vake vacho vaakashandisa kuti varombese vanhu nekuinitiata vanhu, wakaona ndo chinhu chiri nyore. Saka muchiona tichikurudzira vanhu kuzvibata kuti kunyange ukapinda pamuedzo unenge ita no, handiti Satan, devil, you are a liar, handiti. Nekuti fungai kuti vamwe vanhu vacho vazhinji kungoyeverwa handiti nguva diki, but azopa kuti munhu uya vanokwanisa here kugarisana, haukwanisi kugarisana, anochiona kuti no munhu yatitokwanisi kugarisana, handiti apa bonde watoita watojoiniswa watomweya wakutanga manje kuchikunetsa iwewe, kunyange munhu wakasiyana naye but anga chizonda tokupedzera, handiti zvakutoda munhu yaane ushingi nekuchitogara akachiyera manje kuzoti ndakamesa apo neupenyu hwangu, handiti kuita slip around kuya kwandaita nevarume kana kuti nevakadzi. Now yes, ndakuda deliverance yeupenyu hwangu ndichigone kuchigara ndakachena, hazvizodi futi kudzokera futi ikokweyo, handiti muri kuona kumabasa aya. Yes, chibva wamira wochigara wakachena unozongona zvinhu zvakusunuka nokuti pane hondo. Maspirits iwaya senge zvikwambo izvi zvepabonde zvine nharo zviri stubborn kuenda kwazvo, handiti muri kuona. Saka panoda kuti woshinga, handiti mukunamata nemukusunungurwa nevanenge vachikubatsira vaya, handiti iwe wobva wagara pakuyera, wobva washinga wofuti pachako pakunamata apa kukumbirira kuvadzimu kuti ndakatadza asi chindisunungurai, handiti. Zvinokwanisika here kuti kuburikidza neminamato yamuri kutaura iyoyo kuti munhu ari kushandiswa nemweya yezvikwambo imuregere? Inobva mweya iya nokuti tikaidzingaka, handiti tine madzingira atinozviita zvimweya zviya ende zvichienda munhu ototanga kuti iko zvinhu zvina kurara zvakanaka munhu waMwari, handichabodai. Kune vamwe mukumaSly kuti anotokutora kuti apostle ndiri kutoti kana even ndiri kudrive ndotofila kuti ndiri kutorana nemurume kana kuti nemukadzi ndotopedza hanzi ndotoricha ndotoricha ndatodi ndotoona mapenzi angu atotota handichiona kuti i-highest level yekushandiswa nezvikwambo. Yes, handi muri kuzvona. Saka panoda kuti ipapo munhu kana wasunungurwa chibva wagara pakuyera, handiti iwe pachako mupfungwa mumabatiro nekuti zvinhu zviyaka zvinotsvaga pauchineka weakness, handiti kana uchinyima zvinonopinda futi neipapo. Ibva ungowe munhu akachena, handiti pamabasa ake ese anodi anoita, gara mwoyo wako uri mwoyo wakangotosununguka, wogara kuitira kuti iwewe unopa mukana wokuti ngamuchigare chakanaka mukati mauri. Kusei vanhu vanoshandisa zvikwambo vachiuraya vanhu mumhuri pamwe gore negore vachitora ropa iroro, iye kana akuzonzi takuda kukutorera zvinhu izvi anotya kufa asiya akapedza vamwe vese? Ndo vazhinji vachoka, handiti ndo zvavanoita. Vanotodaro kuti kana aromba zvinhu zviya kana zvaakuda ropa anotanga kunge achitora mazita, handiti achitotora kuti uyu ndiye wandiri kukupai, handiti nekuti wedzinza rake wari nyore, handiti mitupo imwe chete inokurumidza kuita sei, zvinokurumidza kufamba, handiti muri kuona kuhakirana. Saka anenge achitaura paya unyora zita toda kuti uyu ndiye atere, ndiwe ndiri kukupai ropa rake, handiti muri kuona. Paari kudaro aiwa zvinhu zvake zvichifamba zvichiendera mberi, handiti uzopedzisira pamwe wemudzinza wakaona kuti tapera, paunotanga kumhanya nekudii ndosaka muzoona kuti vamwe zvinhu zvavo zvinotanga kudonha. Ndo zvizhinji zvishoma zvinosara. Yes, zvinotanga kuita zvinototanga kudonha kusvika pamwe zvatozotopera. Pane vanhu totoziva isusu waishamisira chaizvo vane zvunhu asi zvakapera. Yes, zvakapera zvese zviya kuti kusara pasina chinhu. Ndosaka zvichingonzi mukumaSly usachiwe chousi kuziva kuti
munhu yaakachiwana sei munopondana mudzimba umu next door yediwa komana izvozvi zvawatenga zvechakati iko zvino watotenga iko zvino watotenga handiti but hamusi kuziva chiri kuwashandira kuti chii handiti ka vanhu vanopuhwa zvikwambo izvi vanopuhwa dzimhiko pangave nedzidziso here yekuti kana uchizenge watongona pakutanga nyaya yemushonga wawapuhwa wotoziva kutoti watoromba nokuti kune vanhu vaviri umwe anoromba achiziva atoti isi takatombofona vanamwana vachiti auzivi here anorombesa inondofona apostol munorombesa ndafunga kuti ndega saka pane vanhu vaviri mumwe anoromba achitoda nemumwe anorombeswa asingazive vazhinji vacharongoenda vachiti ndo achitsvaga mushonga wokurima vanhu ivava vobatsirika sei right inini ndoda kungotaura ndichiti kuenda pamunhu kana pan'anga kana pamuprofita wosvika vozvokurombesa izvika zvaane mumachechi zvazara handiti zvazarawo mumachechi imomo itinenge tiri kutofunga kuti maministers of God asi vane vanhu vavanotorombesa handiti mumachechi macho imomo right ini ndoda kungoti kune munhu iwewe pauri kubva mumba mako uchiti uri kuenda kunobatsirwa urida kubatsirwei uda kubatsirwa here kuti mhepo iri kukukanganisa pakushanda kwako pakubata kwako ibviswe kana kuti uda kuenda iwewe wakanangana nekuti ini ndingoti zvese zvese chero akanditi uyu mushonga usapiwe mushonga wokunzi ndokuti uite mari ndokuti uite mari hawo bvunza kuti hawo nekuti ina handina kuuya panapa kuzoromba ini nekuti n'anga dzacho ukada kudzibvunza nevanorombesa uchaonototaura kuti vanhu vanouya kwatiri uchitaura kuti indaneta nenhamo chero zvazvaita inini ngondigadzira kuti ndiite mari handiti saka kurombeswa wachiziva vanhu vanorombesa havasi vari kuinga vanhu ndo vari kutoinga ndio vari kutoenda kunotsvaga kuita sei kuromba saka zvinofanana nekuti vanhukadzi waenda pan'anga iwewe uri kuti inini ndiri kuda varume vane mari uri kufunga kuti unowawana hawo waakutorombeswa handiti kuti ungowane varume vane mari watoita sei watorombeswa asi end result yacho mukumasila ndiri kuona vachichema ine vanhu wachizofona ndaidikwa chaizvo vanenge wakutotaura nemamazita etisingakwanisi kutaura panapa handiti asi iko zvino ndiri kutambura handiti ndiri kutotambura izvozvizvi zvakadai ndine mameseji akapinda last week handiti yemumwe munhu akazosvika kuti beta ndiende kunze kwenyika handiti aona kuti anga ambofamba achipisa chaizvo ari muno handiti kuchizoti vanhu vayawo zvichizonyatsonobuda pane zvaanga akatarisira hazvina kunobuda nenzira handiti mishonga yaya kungokutambudza kada kutarisa vanhu ivo vanoita kunge dzaakuda kunodai handiti kuti uona kuti ari kunyatsomira semunhu here pane zvaari kuita zvine zvaakuita kunge zvaakumunetsa zvaakumutambudza akudhakwa kumwe kuya kwekunge hamheno handiti pamwe munhukadzi munhurume usati ndiye here munhu status yake nezvaakuita hazvisi kufambirana handiti muri kuona zvinhu zvese zvinenge zvaakuita sekuti zvaakumutomenda anenge ashandisawo ropa risingaiti sei rinenge raakurwa naye kuti aiwaka weda hangaitirombeka iwe uchiita sei uchibudirira handiti muri kuzona yes ime midzimu imwe inotanga kurwa handiti muri kuzona saka vanhu vaya mukada kuzovatarisa vanenge vakupedzisira kuti unge kuti akada kunge kungwarangwanduka akada kunge kuita sei akangoshanda pane vanhu zvisina order zviya handiti muri kuzona saka zvinenge zvaakumutambudza zvinhu zvezve zvakumutomenda handiti kana midzimu yevamwe vanhu yaanenge akatora achishandisa vana vevamwe vanhu kuti iye apfume abudirire handiti saka zvinhu izvozvo ndo pandiri kungodzoka pakuti vanhu mirirai mangwanani
handiti mbichana unosvika usati kana kuti makore angu pandau apa zvinongoda chinhu chidiki kungokinura 2 minutes handiti iyo midzimu yavanenge vachiti madhimoni idhimoni ripi rokuti rakakura rekuti midzimu yako nekuzoenda kunoromba manje chakanaka lechipi kukudza midzimu yako unamata Mwari wako nekuenda kunoromba ndinoziva kuti pana pachirombeswa sokunzwa kwandenda neexperience yangu yekuinterview panotanga kupuhwa mhiko sechenjedzo mungaudze vateereri kuti chii panyaya yekuti kuti uzoti ndakutorombeswa panapa imhiko kana dzatanga kuuya mhiko nekuti chokwadi panorombeswa pane hameno zvavanoudzwa so handiti kutoudzwa mhiko yekuti usabude nemoto usiku usazochimboi yandiri kutokupa chichi pana baba wangu andakabatsira handiti wakangopiwa kazvimbo kadiki kudai asi munhu akanga akomborerwa zvakanaka namadzimu wake naMwari zvinhu zvake zvichimufambira handiti wabva wazongoti ndakutora n'anga handiti egone kudai igone kusimbisa mabhizinesi angu dzimba dzangu nechi ndo kachimbo kawakapiwa ikako ndo kwakanga utori kutorombeswa kwese ndo kubva wapiwa mhiko kuti musazombofa makasiya kachimbo kwese kwamunoenda 1 2 musazombofa kana muchimboti paya semunhu aimbobuda kunze kwenyika achidi achibva anzi musazombofa makati kunyange madzoka kunze kwenyika mune nzara inenge mukaona mukadzi wenyu ari kumazuva musazombomubata ibvai matonorara kune rimwe bedroom saka anzi ivo vanoti ndakadzokoko zvakakwidza semunhu ndisingaiti zveupombo kana ndadzoka kumba after 2 months ndadzoka zvino mukadzi ndabva ndasvika arutoti nhasi second day rangu hanzi ndakamboda kushinga hanzi abva ini ndoona kuti ndokuparira kunenge kwakuita chii chinozongokutsvagira weichete kuti yes ande muri kuona saka andobva ndangosangana nemudzimai wangu manje ndasangana nemudzimai wangu paya hanzi handina kumboita 2 weeks mudzimai varoti ndakatanga kuona hanzi makonzo fungai kuti imba iri kulow density kwekuti hanzi ndakatanga kuona makonzo imba ine ceiling makonzo mumba watanga kuona makonzo mumba makonzo aya akanga akuzoita noise musiling wandokutenga mushonga taisa muya musiling muyachi still makonzo haana kumira handiti ndopa akatanga kuzoti mukadzi akatanga kuti wanga akatorara nemunhu akarara nemunhu hanzi pamba chandaimuka ndoregera kumumutse daunyatsoona action dzaaitoita akatorara nemunhu kawo handiti right azomuka kuseni hanzi ototaura paya kuti ini ndongobva patakatanga kuona makonzo aya paya pakabva nyanga iya pano handiti ini ndikungorota munhu rume ari kuya achitoita bonde nini and marriage yawo yakatanga kubva yaipa ande muri kuona kutoipa zvekutoipa bhosi mukadzi akazofamba nehama dzake bhosi apongo kuti zvaakubva kupi handiti you are now 42 years handiti and wakanga wane 22 years in marriage handiti saka wakati zvaakuzobva kupi nhasi you are now 42 years old ande muri kuona right wakachitanga kufambawo ndopo wakabata kuti mukwasha wenyu n'anga yake tsvimbo yaakapiwa zvakadai anga akapiwa saka ndopa wakazozviziva kuti wakaita sei kuzoda kuchinotsvaga n'anga yaya wakasvika ikadzi ende kazhinji kacho inonzi yakafa saka wakasvika ukanzi yakafa handiti n'anga iyoyo ndokuchizotanga kuchifamba mumachechi umo wachidii kuzama kuita sei kubatsirwa asi marriage yakaputsika mukadzi akabva atoita sei akabva atonoroorwawo nemumwe murume akatoenda kunze kwenyika handiti nenyaya iyoyo wakazoramba wachizvifambira utosvikawo ndazowabatsira inini handiti kusvika wasino asi takatoti wakaudzwa nemweya kuti muchaluza zvimwe zvezvinhu wakatoluza dzimba dzavo dzekulow density 2
dzese handiti wakazosara ne1 yawakasara nayo ante muri kuzvona waitongoita sevari kutengesa nekuti wanga waomerwa zvinhu pasina zviri kudi asi mari yacho chawakaita nayo hapana handiti ndokusunungurwawo kwawakazoitwa ikoko izvozvo wakazoroora hawo handiti umwe mukadzi zviri kureva kuti kuna apostol Monalita vanhu vari kunetswa nokushungurudzwa nezvikwambo vanobatsirika stereki even nemweya yengozi vari kubatsirwa vanhu panapa nekuti mukoma Sly chinhu chandakakumbirira kumweya waMwari kuti pane vamwe vanhu kuti vari kupara ngozi idzi vari tuvana tudiki. Iyo nyaya dzesatanism unongonzwa akabayiwa umwe mwana nebanga kuchikoro akafa vari kuprimary handiti mwana uya ari kukura kune mageneration ari kutouya handiti mwana uya achachembera handiti kune vamwe vachatanga kuzozvarwa iye achembera wotanga kunzwa kunzi kana kuti atofa achembera atofa mune ngozi wotanga kuzvibvunza ngozi yakabva kupi ngozi ipa hatina munhu akambouraya munhu hatina munhu akadii isusu kana chii tiri kutonamata kana chichi hatina nyaya dzakadaro handiti but wozoramba uchifamba utingodzwa kuti pane ngozi yakaparwa pane ngozi yakati yakaparwa asi tingachitere generation iyoyo taakuti ngavatore mwana wazame wanoripire nemwana kuzvinhu zvavasingazive. Saka zvinhu zvandakakumbirira kumweya waMwari wakandiudza solution iri chip iri kusunungura vanhu vakawanda even vanhu vanga vari kutomboteedzana kufa nenyaya dzengozi idzodzi zvichibva zvanomiswa handiti kwete zviya zvokunzi mombe 20 mombe 50 mombe kwete zvidiki chete vanhu vari kutongosunungurwa kumweya yengozi zvikwambo izvozvo nochinetika pamweya wengozi inozonodzoka futi yonomira zvatoo zvikwambo mukati medzinza bhosi kana akaurayiwa ari mukomana kana kuti ari musikana anenge akuti handichinini ndaidawo kuroorwa ndaitodawo kutoita mhuri ndaidawo kuroora ndaitodawo kutoita mhuri saka chinochimira chatoo chimweya chechikwambo nekuti chinenge chaakunopinda kuvanakomana kuvanasikana kuti hapana dzimba dzamunomisa nekuti isuwo taida kumisa dzimba dzedu asi kazvikunzi mushongo wengozi kuiripa aiwa inoripirwa nenzira yayo yakashipa yekuti isu hatina mhosva handiti hatina zvatinoziva pazviri handiti ndine zvanetino ndakaona kuti andikazvitaura mukoma Sly ndakambotaura ndichimbobvunzwa namukoma Robert saka ndaingoti dee zvishoma zvino ndakazoona vanhu vanofonaka kuti zvinhu zvamakataura zviya kuna mukoma Sly pane wakataura katoona ari kutozviitira vanhu handiti ofuichi vanenge vaakutsotsa vanhu ndokuti havazivi zvandinozoita handiti ka ndinogona kungotaura zvidiki zvekuzoti kune matsotsi kunzoko vanotanga kutsotsa vanhu vakazara handiti saka ndinongotaura zvidiki then vanenge vaakuzviitisa vanhu neimwe nzira isiri iyo handiti muri kuona saka handitotauri asi zvinhu zvidiki chete zvinoiti noti mune musina mhosva ka handiti hamuna mhosva hamuzirimi makazviita zviya zvokuripirirana zveshe zvairipirirana zvokuti vari kutozva kuti mwana wekuvhileji iyo mwana wepamba apo ndiye atema munhu nedombo akabva atofa saka zvaikwanisika kuitika ipapo ivo nezvo hakuna vanhu vari kunoripisira kunhu kusiko kwokuti inini zvandakaita panapa mukoma Sly ndinenge ndiina sekuru wandinozivana nawo kana kuti ndine muprofita mumwe wandinowirirana naye wandinotamba naye madhiri handiti inini panapa ndochiti ngozi inotoda kutoripa asi ndine munhu anogona matare aya zvokuti anotohaka inini ndanzwa information yese ndobva ndaiturira kuna bhuru wangu kuti kune vanhu vane nyaya dzakadai handiti saka imuchataura mazita aya neaya handiti then vanhu vaenda vadirector kuya wachasvika wototanga kutonzi muri wedzinza rayo kakati zvakazodai inini ndapa information handiti vanhu vayabva vanzi panotoda mombe 50 dzekuripa handiti vanhu voti zvino hazviitiri kuti tibvisei mari zvonzo zvinogona kuita vanhu vari kuchadyiwa kana ma$20,000 ma$30,000 wachinopa bhururu wemumwe muprofita kana kuti weimwe n'anga wozongoona vari kungopera wozongoona zvikwambo zviya zviri kungovashandisa hapana chiri kumira handiti saka hakuna izvozvo tiri kuti isusu ngozi inozorodzwa
nekunomiswa mukati medzinzairo handiti nekuti varipa ava hawana mhosva yavanenge vakapara. Yes, varipa havana mhosva yavanenge vakapara. Apostle Monalita, mungaonekere vateereri tichipedzisa hurukuro yedu yanhasi. Right, ine ndinoda kungoti kune vateereri, chenjerai. Nyika yaipa handitika mararamiro aiitwa kumashure uko zvatosiyana. Chenjera, ziva wouri kutamba naye, ziva wouri kuisa mudhuze naye, uyezve ziva wouri kuudza maplans ako oupenyu. Ndo pamwe pari kublokerwa vanhu. Uri kutotaura kuti ndiri kuudza hama yangu, uri kutaura kuti ndiri kuudza best friend yangu, asi hausi kuziva kuti atokugodokera. Handiti godo neshanje akutotanga kudhila newe. Handiti maplans awamutaurira aya unoona zvese zvichinoperera munzira, zvichigumira munzira. Nyika yaipa nesatanism neuroyi neurombwa. Saka chenjerai pakufamba kwenyu, pane chamuri kudya, pane chamuri kupfeka, pane chamuri kuisa mumusoro menyu, pane mota yauri kupinda ndeani. Hausi kutopinda mota here kuti uri kutonyeberwa kunge uri kupfimbwa iwe uchitoyamwiswa chidatya chirimo mumota imomo. Handiti wadzika muyamwe mamwe makesi atakusangana nawo evana vari kuita mafibroids, vari vana vadiki. Unoziva kuti zviri kubva kupi? Handiti vana vari kutanga kutooperetwa mabreast cancer. Handiti wayamwiswa datya remunhu, nyoka yemunhu mumota umo, uchinyepera kunge uri kupfimbwa uchitenderedzwa munhu ona kuti aiwa datya rangu raguta ropa remunhu. Handiti nyoka yangu yaguta ropa remunhu, uchinzi okay chioma reteksi uende kumba. Hande muri kuona? Saka chenjera, mota yauri kupinda ndeyaniko. Handiti vana ngatidzidzei upenyu hweshungu hwekuda kuzvishandira. Tisade zvakashandwa nevana vevamwe vanhu. Mota iyoyo mwana womumwe munhu akatongoishanda. Ukangozviudza kuti mota iyi handazodai kuti dai ndazoda murume ane mota, mwana womumwe munhu akatoshanda. Mukadzi wawada udai ndiri kuda mukadzi anodhiraivha, kuna varumewo vakudaro. Ndoda mukadzi anodhiraivha ane mota dzake. Handiti waziva sei kuti akawana sei zvinhu izvozvo? Handiti rega kuchiva zvinhu zvousiri kuziva kwazvakabva nako. Handiti zvapedza mhuri, zvapedza zvaparadza upenyu hwevakawanda. Kuchiva kwaparadza upenyu hwevakawanda. Regera kuda zvakapfava kunge honye, zvokungofumuka mangwana watokufambawo mumotikari yakanaka, kana kunge ndiri kuda munhu ane zvinhu zvake, murume ane zvinhu zvake. Hadzonoziva sei kuti zvakabva kupi? Ndiri kungoda mukadzi ane zvinhu zvake, anodhiraivha mota dzine mutupo. Unoziva sei kuti akazviwana sei? Mashoko edzidziso atiri kudzidziswa panapa naApostle Monalita. Kuti mujoine mawhatsapp groups avo, namba ndidzo dziri pascreen. Munonodzidziswa zvakawanda, manamatiro akanaka, uye zvinoita kuti ushande pfuma isina tumasakatirwa tinozopedzisira twakutera tuchipedza mhuri. Zvese izvozvo vanenge vachikudzidzisai mumagroups avo imomo. Vanoita zvakare ma1on1 muchidzidziswa zvinhu zvakawanda marenge nekuzvikuru sei zviri kukunetsai muupenyu hwenyu, uye nekukudzidzisai kuti kuzvinamatira chaiko chaiko kunoitwa sei, nekuti unogona kungoita mumwe munamato unonge uchingorova dondo nekuda kuti uri kutadza kungoziva bedzinyorondo inofanira kunge ichiitwa pakunamata. Magroups imomo ndo mazvinenge zvichidzidziswa. Unenge usiri wega, kana iwe vasipo unenge uchitodzidziswa nevamwe vakadzidza kare, nekuti kune vamwe vatoo mumagroups imomo kwemakore akati kuti. Sitanosobvesa tafumana ndina Frank Wesere, tiri pamwachete paSlyMedia TV, building bridges. Tiri kuvaka mazambuko nemaprograms atiri kukupa kuti iwewe ugone kuriyambuka zvakanaka. Mazviita Mwari akuitirei zvakanaka.